Rereimo Jovandiri mwana wako bamba Yenzinjire Gebisai busu mazimai Baba Next time munotenderane uko uko muchibvana uko munotenderane uko mupindire sowe uko ndakatarisa kumabazo sekuti henyu mauya nhasi munokwanza henyu kupinda Baba ndiri mwana wako baba Tenzi ndire gerere Mesia Mikael mukati Mesiva guidance protection mukati me Akinoris Shibada Rikatari Ebosha Mikael mukati Mesiva Moses mukati me Amen baba wakanyaradzana wako Paulo Mikael mukati Mesiva Magadi madzimai. Tupere magadi wa madzimai. Tinofara hedu kuri sekumba. Kumba kuri right hako. Amen. Amen. Madzimai ndingati ndisati ndakubvunza henyu zvamafambira ndinge ndinoprofitawo zvandaona. Inini madzimai ndiri kupuwa inini muchiita sekunga makambogara dare pamashura apo. Murini bata zvakanaka. Amen. Magara dare ndakaona makazoita semakaita ruzha nevamwana ndikanzi mukadzi uyu ngabate muromo wake zvikuru sei mukati menharaunda yanogara. Murini bata zvanga madzimai. Ndaona muri munhu asingayanani nevamwe muri munhu uyo anongogara ari ega. Kubudikidza muneka muka kunyepera kuziya kandiri kupiwa nemweya mutsvene kari kuzimai avo vanonga vachizviti zvese vanhu zvavanoita vari right muri kubata zvakanaka madzimai ndohonde andatanga kuratidzwa muchisvika pano ndisati ndapiwa hangu zvimwe izvi saka mweya mutsvene wati kuti tibatsirane zvakanaka madzimai muri mukati mekugara pamwe chibvumai kutsiurika handiti madzimai alright ndobva ipapo madzimai ndapiwa pane rimara ndaona raita raita serabva nechekumashure kwenyu Robva aita sera kunokukombai kumberi kwenyu madzimai. Rimai rakukombai ndikabvunza mweya mutsvene kuti Mikael ndikabvunza kuti zvareweiko baba. Zvikanzi unoona here murandakadzi uyu ane hondo iri kumuronda iri kuita sei nosimudzwa nemadzibaba ake muri kubata zvakanaka madzimai. Ingaita sekuti mweya ngozi ingada yakaparwa newakadarika asi iri kudai inoita sekuti iri kubata kuvanasikana inoita sekuti inoda kuvhiringidza mudzimba. Ndikona zveshuwa muri kupiwa dzimba dzenyu dzakanaka asi pane mhepo iyo inoita sei nozosimuka. Inoita kuti muite zvinhu zvisinganzwisisiki ndikabvunza mweya mutsvene ndikati sei zvadaro zvikazi uri kuona here murandakadzi imba yake ingada iri kunetsa. Ane kamuka kuita sezvandange ndichitaura kekuti madzimai imi hamudi kuita semunoda kutsiurwa. Ndikabva ndabvunza zvikanzi nemupa make zviri kupinda. Ndikanzi inini mukadzi uyu ari kuchema nekuda kwemba yake. Asi zvikanzi Mikael mukati mesilver guidance protection mukati mehiri. Uye ningirozi yemweya mutsvene obatsira muka. Zvikanzi uri kuona here mukadzi uyu anoita sekuti munoneta madzimai mukati memba yenyu. Ndo zvimwe zvinhu zvandapiwa mukati memba yenyu zvikanzi mai ava. Vangachema zvavo nhasi vachiti hanzi imba yangu yadai kana kuti yadai. Asi kutanga mai kwanzi mwiri wenyu chai chai kugeza munogona kuita kana 5 days madzimai. Amen kuti ngabatsirane. Amen madzimai. Inyaya yekuti ndinguva zhinji nendiri kumunda madzimai. Saka tinoti tikaenda kumunda makuseni ka tinozodzoka kumanheru. Saka munongoziva kuti mazuva anonguva inoyi ingwa yechando kuri kutonhora. Saka kuti ndizonga ndichizobata mvura inotonhora kugeza manje. Madzimai muri munhu womukadzi. Zvikanzi madzimai kana mumba chaiko kusuka munogona kutoburira baba ndiro yamakashandisa nezino musina kana kuisukurudza. Ndo zvimwe zvandiri kupiwa ini zvinzi murume wenyu zvinenge zvichiuya maziso make achiona zvese izvi. Zvichaita kuti murume wenyu achasvika paachasimuka akazoita kana girlfriend osvika achiona zvakarongeka achisvika mumba nekuti akagisa. Amen. Imimi madzimai chako ndiri kupiwa zvichinzi kana nguva ibonde chaiye painosvika paipa. Pamunoda kuti muvhurire baba chako panobuda humwe hwemaokuti ah. Hazvizotombotangi kuende murume wenyu ndozvinozvakamushipisa moyo. Chazva kuti chii chiri kudaro madzimai. Kugeza ikokoko madzimai gezai. Nekuti inini zvimwe zvese mungataura zvemarizen eflu kana chii asi mudzimai ngewokugeza. Kunyange mukabva kumunda kana isusu pano mabasa ratiri kutobata irori. Tikava tichitosvika kumba kwakwa kutotonhora totoita plan dzekuti tigeze kuti madzibaba ogone kushanda basa ravo zvakanaka. Inei mimi kana makupa marizen ekuti kunenge kwakutonhora madzimai ndaona imba yenyaparara. Dai murume makumbira kuna Mwari kana iri mhepo nekuti ndatoona iri mhepo iri kusimuka kumba kwenyu mweya wangozi usingadi imba. Ndiwo muri kutokutumai kusageza ikokoko nekuti muhwema chaiwo kana muchechi chako muri kupiwa zita samungarizi muri kutodongedzwa madzimai imimi nenyaya yechinhu saka ndo chekutanga chekuti mungada henyu kufamba kana ndingakupai muteuro asi chekutanga endai munogeza madzimai mageza mozova tichiza kushandirawo hedu zvinhu asi hondo igone kupara murume wangu ndakamuudza kuti inini hangu kugeza nemvura inotonhora kunonditi netsei handigoni kugeza nemvura inotonhora saka iwo madzibaba acho vakati iwo haningatengi tini nekuti tidzise mvura yekugeza inini ndichigeza neinotonhora handiti mukuenda kubasa munhu wemukadzi ndekugeza zvino inini kugeza neinotonhora ini handikwanisi baba aiwa madzibaba ngatisaitisana naro ndikutopiwa inini kana mumba macho imimi madzimai munofanira kunzwisisa kuti murume mari yakadai yakadai nekuti imimi munotopoita nguva yekuda kutumira kugeza pagasi chaipo asi muchiona kuti murume wenyu mari mvura yacho yekuti aone mari yegasi yekuti mudzise mvura inenge isi kubatika imimi moita nharo dzekuda kudaro saka inini mweya mutsvene uri kundidzidzisa
kudzidzisa panamba kuti mai imba inyi kuparara imini haina mazuva nekuda kwekunyika kusageza ipo saka imini ndei munokwanisa kuti mugese mukageza kana akamwe pazuva zviri nani madzimai pane madays muri ndairengedzwa madays anotokwana mashanu zvichienda mberi amunotora imini musina kugesa apa murumenyu munenge muinawo mazuva ese saka madzimai inini ndinoda munhu anogeza mauya pasowe panamba tokuyeresai tingakuyereserawo zvimwe zvekuto ingayo iri mhepo inenge ichisimudzwa kwete dambudziko ndimuri kurisimudza musatendere mweya wasatani kuti ubate mhani madzimai ndei munogeza madzimai handisi kuramba kugeza ndogeza ndogeza homuswe neti kuenda kuchechi kana kanguva kariko batinguva zvinji ndiri kumunda madzimai nekuti murume chakakosha madzimai chii chiro chakakosha hutano nekunga ndichiri mani chii handichiguta nenyaya yekugeza madzimai mauya pano kuzobatsirika here kana kuziya kuti ndiri kana ma kuti mhosva yangu iri pandiri nenyaya ini ndiri kuvawo paimuri kuti mundibatsirewo kuti murume wangu andido imi mangu ndiri nyaya yekuti inyaya yekuti hamusi kugeza wani ndiri kubvuma kuti ini ndinogeza kanguva zhinji kana ndikuenda kuchechi kana ndikadaidzwa kumamiting nguva zhinji ndinoendiri kumunda ndichione ndakabatikana nembasa nendiri nembasa nendichiita saka ndati ndosogeza nguvai kana muchiniri nini ndigeza ndogeza nguvai bot mazuva ano fulu muruiziya fulu ikakubata last week ndakazobatwa nefuwa ndati imimi endai munogeza nekuti ndozvamimi mauya pano kuti kubatsirei kana imimi mauya kubatsirwa moterera zvindiri kutaura mweya muchene vati ndo solution inini handisi kuramba kugeza madzimai ini handichamunzwisisa madzimai munenge makutodawo murume wangu ndonyaya kuti kwazi kugeza kugeza inini kugeza kunoshamisira chii kugeza kunohiwa here imi zvamunogeza makahora here asi matumwa pasuwe rangu pane kuti muzoya kupikisana nini kuti kugeza kunohiwa here imi mauya panapa madzimai nehondo yenyu mukati imimi murikuda kubatsirwa mukati mepa dambudziko kuti murume wangu andide ndikati kaendei munogeza kamadzimai ndozviri kundiratidzadza mweya muchene imi mukabvuma mega kuti muri kutova mazuva musina kugeza nekuda kwemunhu mweya muchene ukandidzidzisa kuti endei munogeza mageza mozoona kuti tokupaiwo mutoro yezvimwe mageza nekuti solution tsvairai mumba nekugeza saka muri kuti mhuri yangu yofa here nenzara nenyaya yekugeza muri kuti chii muri kuti mhuri yangu yofa nenzara nenyaya yekugeza saka endei kakuba kwenyu munokontinua nekushandira mhuri idye iguti muitedzeka kugeza kwacho saka chii chiri kune ndati ndibatsirei kuti murume wangu andide asi handiseme madzimaisaka ini handichina chandichakukwanisai kubatsira nekuti muchatondirwaka pasuwe rangu pano pamwe pacho tinosangana nehondo mukubatsirana hondo yagabriel inotozvokurirwa nekuda kwemachoko nekuda kwekutaura ini handidi kutaura zvakawanda nenimi nekuti ndiri munhu wamwari ndinoona mata zvenyu zvekuswera muchiya kuzoda kuaa madzimai munotaurita zvechechi pana muchitaura mutaura nyaya yekukazi nini nora inoora magezai finish man ananda nyiparanga nobatsira nhungana noziya zvanoita hapana nezvanotoziya zvacho ama nezvinotombozika ndibatsirei kuti mbengi mine zvakanaka munoundira nyaya dzekugeza kugeza kunohiwa here kunohiwa here kugeza sati aachapauyi futi panapa kupana matira akajaidzwa striki panapa aachapauyi angataura nyekuti kugeza yee wati ukunoshamisira chii kugeza kwacho mbwai aachapauyi futi pasuo panapa tinopedzerana akajaidzwa striki